Awenge dilo msengura. Abagenda zodamana mtero mafanza. Japreza no mtero mafanzwe. Wingi dilo mtero mafanze. Kana kila dilo mtero mafanze. Not apana dilo kwata, yo apana dilo kwata, mtero apana kwata. Not inandike monu. Ngarundo ke monu. Saka pahama dzenyu pakashaya kana 1 wakauya here kuzokusapota here? Hapana 1. Kana 1? Yeah. Makanzwa sei muchiona kuti hama dzenyu chaidzo chaidzo hadzisi kuuya kushow kwenyu? Musocho ndakatotombochema sindakazongogare kandiyara. Makadii muri yeZimbabwe? Tinokuwasai nemufaro tiri pano pakunashe studios kwaMutare 68th Street, Mutare pakati petown chaipo chaipo. Nhasi uno ndinani? Captain Britain. Captain Britain. Captain Britain hamusi kana kutombofara ba. Hai mafanzi ndini Captain Britain. Makawa September pana wanaka yakondisapota mutsadaro. Pakashayikwa kana 1 munhu akauya musi wa28 September. Takambotry kuadvertise Mr. Lepty yakamboadvertise pa social media update ikata 1.4k viewers. Wana kwambisa kuti vanouya mapashaya kana vanouya. Alright, saka maifungira kuti sezvo video ramatora naMr. Lep raita 1400 views, vanhu iva 1000 vachauya. Yeah. Alright, imi maita $dola pashow yenyu. Saka mamakatogeja kuti 1.4 ndinenge ndine $1400. Ndiye mamakatarisira. Eish, hainga pakaipa. Mari yakabuda yakawanda. Mangabudisa mari yechii nechii? Ndakabudisa mari maposta. Ndokumbura mutaurisa. Ndakabudisa mari maposta nekubuka. Kubuka? Yeah. Kumaposta makabuda mari? Kumaposta ndakabuda zvekuma $15. $15 kubuka venue. Ndakabuda $30. $30? Yeah. Makatoibhadhara? Ndikaibhadhara. Alright, maida kuridza mune band here, maida kudi? Ranga riri rangu ndega band racho. Awo maimba mega? Yeah. Alright, saka maida kushandisa chii pazviridzwa? Ndaida kushandisa PA system yangu nandambo hayo. Mamato haya futi nePA system? Yeah. Makazoona kuti vanhu havachauyi nguva yematopo here pavenue kana kuti makatoona kuti hapana kana ari kumbobhadhara? Ndakaona na 1 ndongo dzaifanira kubhadhirwa. Na 1? Ndopandakaenda ukabvaito kugariro kuti vanhu vauye. Ndaona 1 kusiya 1, 2 kusiya 1, 3 kusiya 1. Chika pakatanga show vanhu vasi kuuya. Show yakatanga? Chii chamakarakidza kuti show yatanga? Makaimba here? Ndaitomirira 1. Maitomirira 1? Bva pashayikwa kana 1? Alright, ko mune hama here? Hama ndinadzo. Makaroora kana mune musikana? Ndina musikana. Muchiri single? Yeah. Saka pahama dzenyu pakashaya kana 1 wakauya here kuzokusapota here? Hapana 1. Kana 1? Yeah. Makanzwa sei muchiona kuti hama dzenyu chaidzo chaidzo hadzisi kuuya kushow kwenyu? Musocho ndakatotombochema sindakazongoti arega ndinyarare. Makosta apo muri kuzvifambisa sei? Mari iyoyo haichatodzoki zvatovharana? Zvakutonetsodzwa zvakutoda nyasha. Zvatoda nyasha dzaMwari. Saka muchatarisira futi kuplana imwe show? Nendisiwonoti zvezvakutodawo masponsor. Zvezvakutodawo masponsor? Yeah. Alright, asi kuti kanatsonzi ngoma rakurwa munatsoponda? Ndinotoponda. Ndanzwa muchiti munoshungurudza mangoma. Yeah. Munoitai kushungurudza? Yeah. Alright, iyo yapera. Pane kaklipi kandaona muchitendera muchirova show yenyu mega mutown paExide up kudowntown muna 2nd Street. Yeah. Mamuri kuzvifambisa sei muchirova show mega? Kakatorika show. Kakatorika show kega? Yeah. Oh, zvototi munogona kutongotopinda musiti mutotanga kutorova show? Yeah. But manje vanhu vamune muchimbira mahara ivava vanozokwanisa kubhadhara here? Havasese vanobhadhara 1-2 ndonobhadhara. Oh, ko kanzuru haimbokunetsa here? Mumwe musi ndakamboona muchimhanyiswa nekanzuru makapinda makaita kunge mutrade center. Yakambondivhiringidza 1 kanzuru. Yambokuvhirikidzai? Haizivi kuti tina artist manyama here? Vanhu vachikurambidzai kuimba here? Aitondirambidza kutofeteza basi. Saka munozvionawo sei manje? Zvinokuafektai sei semuimbi? Zvinondidzosera kumashure. Natsai kutaurisa kuti makanzuru muri kundidzosera kumashure pachipo changu. Kanzuru ngaisavanzire Captain Britain. Captain Britain ade ndomberi akondodzokera kumashure. Vanofanira kusiyawo chirova chii?
mango. Handizvo here. Ko iyi handi ndo yamaida kushandisa sePS system here. Isembo yacho. Isembo. Alright. Mugonongoro kana karidhi. Captain Britain. Simama mangoma. Jimdara mangoma. Musa zaisi makuru wani. Musa andari makuru wani. Musa zaisi makuru wani. Musa andari makuru wani. Chiba dochi makuru wani. Dara dochi makuru wani. Ba dochi makuru wani. Abagenda zwa dambala mtera mafanza. Japreza no mtera mafanza. Wingi dino mtera mafanza. Kana kila dino mtera mafanza. Not apana chandi no kwata. Yo papa na chandi no kwata. Mtera panji no kwata. Not inandichke monu. Nanvunuke monu. Inandichke monu. Not inandichke monu. Nanvunuke monu. Inandichke monu. Inanditori muombe. Nawaza Captain Britain atori muombe. Nawaza Britain tori muombe. Nawaza nditori muombe. Nditori muombe. Defutu wano rotirwa nena mene koko wano ndimaka. Amene koko wano wenga chibaba. Wano wenga chimdara. Ino esingwe kwenga chibaba. Ina esingwe kwenga chimdara. Ina esingwe kwenga chibaba. Ina esingwe kwenga chimdara. No wano putiza manguma. No chimuruza ni manguma. No putiza ni manguma. No chimuruza ni manguma. No putiza ni manguma. Oyo. Ni manguma. Zvizika chibaba. Ngatimbodzikise volume. Okay, saka ndanzwa muchiti japraiser wingi dina kila team nomutorera mafans. Yeah. Anozosarwa neiko. Anofanira kuzoti Captain Britain muhombe. Alright, saka jao munotomisidzana naye here achirova dzake muchitoclash. Andotoda clash. Muda clash nani zvinezvi anadzopisa. Andotoda na japraiser acho ndiaronza ropisa. Ko wingi d wingi hazokwadze. Wingi dino msengura. Alright, it's okay. Kana mine konfafa dzakadaro. Alright, kana mine konfafa. Saka chii chamunotarisira kuti mhuri yeZimbabwe iri kuitirewo? Mhuri yeZimbabwe ngaindirangariro ndisapoti mapromoters agowanda, mafans awanda. Alright. Saka mune rimwe basa here ramunoita kunze kwemusic? So far ndino rimwe basa randinoita. Mutorarama nemusic? Music ndo yangu. Saka zviri kubhadhara here? Zvinondibhadhara mbijana. Zviri kubhadhara isei? Pandoembo mastreets ndo pandomboda $5 pazuva. Saka pazuva munotoenda $5? Nezvisanodhera charakambira sei. Ko kana dheri chinatsobhadhara? Dheri kanatsobhadhara kuma-10 ndosvika. Which means per day pamwedzi mune mutone kana 3y. Inozobuda ma-expenses ei futi Captain. Kuti chikafu, rendi. Musa munotonamata munotorarama nemusic. Yeah. Munopisa. Vapei macontacts enyu kuna vanoda kubatai nekusapotai? Contacts 774 96 97 53. Ndogonodzokera futi 774 96 97 53. Kana paFacebook? PaFacebook ndonzi Captain Britain. Pakusapotai? Unofollowa paFacebook. Nongolike mavideos angu paFacebook. Munoshungurudza mangoma? Yeah. Muda kutishungurudzawo futi? Oyo. Aiwa, thank you so much hama yangu. Ameno isi state chingopushawo maworks enyu handiti? Tichiona kuti mhuri yeZimbabwe irikuda kushungurudzwa here kana kuti ichakushungurudzai? Handiti? Aiwa.